Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Dambudziko rakatanga pandakatanga kuenda kuperiod ndopakatanga dambudziko iri maitikira zvinoita ndinoti mwedzi uchitanga mwedzi uchipera asi pandinotanga kuti ndakuenda kuperiod pane chinhu chinofamba mudumbu mangu chinotanga like segonzo chinoti kana chikatanga kumhanya kudai chovha chikatanga kumhanya ndopandinotanga kurwadzirwa zvisingaiti saka panguva yacho nei ndisingagoni kufema kana kufamba kana kudya kana kuita sei nei ndisingakwanisi asi inini manzwira ndinozviita ndoitanga ndozvidza sechibaya asi chisiri chibaya vamwe vanotaura vachiti ijeko asi inini ndozvinza nchiti iri harisi jeko nekuti chinhu ichi chinondipedza simba ndozvachinoita But in teaching what story we will not see the Ratanga Boyas. Sekuru vakauya ndiri mwana mudiki ndandiri grade 3 ndiri grade 3 sekuru vakauya kuna baba vangu inini vakati hamuna kupedza kuroora mai vangu saka ndatumwa nagogo vanozvara mai kuti mundipe mwana iye ndiye achazoita sei kana aroorwa ndiye achazobhadhara pfuma saka baba vangu ndiri kuonde valley saka sekuru vaya ndopavakaita sei ndopavakanditora ini handina zvandaiziva ndopavakanditora ndobva ndaenda kumashingo vakabvumirana asi sekuru vakauya vachiita zvechisimba kuti ndanzi kana usina pfuma ndipe mwana sikana saka tobva taenda kumashingo kuya tichisvika pamba paya panga pasina vanhu vana mbuya vanga vari kumunda sekuru bva wanditi gara panze pabhenji ndobva ndagara pabhenji paya saka ivo bva wapinda mumba vane plate nemugoti saka ndakanza vachiomberera vachitaurira saka ini ndobva ndadongorera padho paya kuti munhu apinda ari ega mumba ko vanhu vakutaura ndivanai saka ndobva ndangodongorera padho paya ndobva ndangoona vakapfugama kuchikuva vachitaurira vane plate nemugoti saka nawa pana zvandakakwanisa kuita sei zvandakakwanisa kuita ndobva ndatogara navo sekuru vaya nanambuya vaya kugara ndobva ndazoona bhurugwa rangu rakasungwa mumuti pataigara ipapapo rakaita muti wanga uri mulemon asi wanga wakakura rakasungwa saka inini ndobva ndati mbuya akwidza bhurugwa rangu mumuti ndiani mbuya vaya vakati ina handisi kuziva kuti ndiani airi kwidza nekuti pambe pamagariro anga takaita papasina kana mwana mukomana kuti angaita musikanzi wekuti anori kwidza tatingori vana tobva tagara saka ndinozorona pendirira rei ndakangofunga kuti pamwe raita sei ratsakara kana raita sei saka ndirambozozvisa mumusoro kuti zvakafamba sei ndakagara kugore rese ndichitoenda chikoro ndaenda kuchikoro holiday yaDecember mai vangu ndo vakazoyononditora vakati ndayonotora mwana ada kutoreswa bethi saka mai vangu vayononditora ndobva ndatodzoka kumba pandakadzoka kumba holiday yapa yakapera ndopa sekuru vayo vabvatanga kufona vakatidzoserei mwana vabereki vangu vakati achadzoka ndokutaura kwavakaita vachingotidzoserei mwana kuzvamakanditorera mwana dzoserei mwana ndozvavaita sekuru vavavo inini tatokura grade 4 grade 5 grade 6 zvichingonetsa kudaro ndobva ndachibvunza mama wangu ndikati kwose sekuru vachiramba vachiti chidzoserei mwana
mama wangu havana kwanisa kunditaurira nyaya iyi kana even baba wangu havana kwanisa kunditaurira nyaya iyi. Saka ndo pandakatanga kurwara ndaingorwara zvinhu zvisinganzwisisiki zvezvezvi kungoti ndinorwara. Saka kurwara kwandaingoti kana zvaingoti zvikangondibata ndongoti ziye zvezve ndonyarara ndozvandinoita. Wobva wafonera sekuru kuti mwana ari kurwara, wabva wati dzoserai mwana. Ndakakuudza kuti dzoserai mwana, kana mukanetsika naye mboita sei muchamudzosera. Saka takangogara ndichingorwara. Form 2 ndopandakachitaura nababa wangu ndikati, baba ndiudzei secret yenyu nasekuru. Sei vachinditi dzoserei mwana, nguva zhinji vachifona vachiti dzoserei mwana, ndiudzei zvakaita sei zvakaitika. Baba vangu vakamboramba vakati handikwanisi kutaura nekuti uri chikuru mwana mudiki. Ndobva ndatotanga kunetsana nawo paya. Ndikati ndiudzei kuti zvakambofamba sei vachinditi dzoserai mwana. Hamusi vabereki vangu here? Kana musiri vabereki vangu ndiudzei ndidini ndiende kune vabereki vangu. Vakati uri mwana wangu. Ndikati saka sei vachiramba vachiti dzoserei mwana ende vachitaura mashoko ekuti kana mukanetsika nemwana muchaita sei muchamudzosera. Baba vangu ndopa kwazonditaurira kuuya kwakaita sekuru vayo. Saka ivo havanozokwanisa kuita sei kundidzosera kupi kumashingo kuya. Saka ndakabva ndagara. Ipapo pandakatanga kuenda kuperiod ndo pandairwara. Apapo ndairwara zviri serious kutopfuura mamwe zvaiitika kumashure. Ndo pandakatanga kurwara serious zvisinganzwisisiki zvekuti nyangwe even kumadoctors ndakaenda ndikaonekwa ndisina kana problem yandinayo. Ndichingorwara vachivafonera sekuru vayo. Sekuru vachingoti kana mukanetsika nemwana muchaita sei muchamudzosera. Ndo zvavaingoita sekuru ivavo. Vawazonditi uyei nemwana ndiite sei ndimurapi. Ndo zvavakatangura. Vakati uyei nemwana ndiite sei ndimurapi. Uchienda kuchikoro ndanda form 3 zvanzi uyei nemwana ndimurapi. Ndakaenda ikoko kuna sekuru vaya. Ndaenda kuna sekuru vaya havana zvavakandiita. Ndofunga ndakatogara mwedzi wese ndiriko. Zvavanga ndidzoti uyei nemwana ndimurapi havana zvavakaita sei havana zvavakaita. Ndichibvako ndobva ndatanga kurwara futi serious. Ndiriko koko pandakaenda handina kurwara. Pandakadzoka ndo pandakatanga kurwara serious. Saka kurwara kwanga ndakuita kwanga kuti isiri nguva yeperiod. Chinhu ichocho chinongoita sei chikangomuvha kufamba indotozvinzwa kuti chinhu chaita sei chatanga. Saka chinomhanya segonzo kudai. Saka ndikangochinzwa kudai ndobva ndanzwa kupera simba kuita sei. Saka zvekuti kana nguva yacho kana ndisina mumwe munhu pasaidi handitozivi kuti ndinoita sei. Zvekuti izvozvo zvandichakwanisa kugara nomumwe munhu asiri hama yangu kana kuti ani anokwanisa kundimonita magariro andinenge ndichiita. Saka ndichingorwara kudaro ndobva ndarwara serious. Sekuru vedu ndobva wafonera vakanzi ngavauye. Obva wauya wakasvika shuwa ndichirwara. Wasvika ndichirwara vakatoenda nasisi vana mai. Vabva wasvika ndichirwara kudaro hapana zvavakaita kana kuita sei. Nyaya iyi hainakwanisa kutaurika kana kuita sei. Hapana chakataurika. Vakasvika pakudzokera ndichingorwara kudaro. Saka ndazogara ndobva ndachibvunza baba wangu. Ndikati baba zvichiri zvega here izvi? Kana imimi mune zvamakabata ndiudzei kuti mune zvamakabata kuitira kuti mangwana isusu tizosara takagara zvakanaka. Kana kuti mangwana kana mukarara musipo hapana munhu anozokwanisa kumirira nhoroondo idzi. Saka baba wangu vanongoti ina handina zvandinoziva. Ndobvunza mai vangu vanoti handina chandinoita sei handina chandinoziva. Saka ndinongogara ndichingorwara tikafamba patinenge tafamba tichimbofamba kuti tiende nobatsira zvizvi tinongobata ivo sekuru. Saka baba vangu kuti vakwanise kundirapisa inini havasi kuda kundirapisa. Vanoti inini hazvisi zvekumusha kwedu hazvisi zvedzinza redu. Iwo kwana sekuru ndokwazviriita sei ndokwazviri kubva.
kwana sekuru kwacho vanoti isusu handikwanisi kurapa dzinza risiri rangu ndozvavanoita vanoti hatikwanisi kurapa dzinza risiri rangu ndezvekumusha kwavo. Saka inini ndiri pakati kuti ndinoita sei. Baba vangu naivo sekuru avo havawirirani, mai vangu naivo sekuru avo havawirirani. Vanhu vanozvarwa vamwe chete asi vana baba vavo vakaita sei vakasiyana. Saka mai vako nasekuru avo dzinza rakasiyana. Saka vaizouya sei kuzoda pfuma kune Nkwasha? Vakanyepa kuti ndatumwa. Ndambuya. Ndambuya. Vanosangana pana mai. Vakanyepa kuti ndatumwa kunzi kana usina mari haunopedza urora, kana usina mari ndipe mwanasikana. Saka baba vangu vanobva vati paakasvika hanzi panga pana sisi vangu muhombe anga akura, hanzibva hanzi mwanasikana kana urikuda chinyi, kana urikuda mari pana uyu akuita sei akuroorwa, ochitora uyu uende naye, kana aroorwa tora mari yako. Akati aiwa handisi kuda uyu, ndiri kuda mwana mudiki. Saka ndisizoti ipapa baba vangu vakazvifambisa sei pekuti iye akaramba kuti handisi kuda munhu muhombe, ndiri kuda mwana mudiki. Amai vako vazonzwa nyaya yekuti hanzvadzi yavo yatumwa namai vavo kuda kufunda. Nokuzofamba kwenguva ivo vakambobvunzira amai vavo kuti kwemimi nemwanakomana wenyu dhiri renyu rakamira sei, chii chamakambotuma here, ende zvikuitika pamwana wangu izvi zvinofambiswa sei? Mai vakabvunza. Mbuya vanoti ini handinambobvira ndamutuma. Vanoti ini handinambobvira ndamutuma. Nyange zvikanzi munhu haana kupedza kuroora, munhu anozongoendesa mari, kwete kuti hanzi ndakamutuma. Inini handinoita sei, handinambobvira ndamutuma. Ivo mbuya achitoti ini handinotombopedza kubvisirwa mari, ini handina kumutuma. Akaita zvinhu zvake, kufunga kwake kwakaita kuti aiva nezvinhu zvake zvaida kuita sei, zvaida kuisa. Pamakaenda kumasvingo, makaenda pababa sekuru ava kana pababa mbuya ava nasekuru makaenda pamakaenda pavakakutora pekutanga, pandakatorwa pekutanga vachibomberera, ndo pavakakurira pamba pambuya pavakakurira. Saka ambuya vako vachiona muzukuru auya ugare ipapo kwegore rese, vaiti chii? Vari kuti ivo havana kunge vari munyaya yacho, asi voti kuona iwewe wauya nasekuru kwegore rese, vaiti chii? Ipapapo mbuya handitozoti vakazvifambisa sei. Nokuti kuya kwakaya sekuru vachinditora, wachisvika kuna mbuya kuya havana kutaura sezvavanga vaita sei, sezvamatorera wakandita kumba. Wakasvika wane imwe nyaya yavo kuti ndangodzi enda nemwana uyu, ndomasvikiro wakasvika chitaura. But vazofamba tuchifamba munguva vazonzwa chokwadi kuti mwana wenyu akauya achiti ndoda kutora muzukuru kuti kana azorodzwa tozotora pfuma yedu, vakati chii? Mbuya vanotozviramba. Havana zvavakakwanisa kuita kana kuti vaisimudze musoro panyaya iyo, havana, vakatozviramba. Vazoona nekurwara kwese kwavari kuita, ivo ambuya vanoti chii? Mbuya vari kutaura vachiti pfuma isu inorwarisa munhu. Ndokutaura kwavari kuti pfuma irwarisi munhu. Amai vavo vakamboenda here kuna mai vavo vakuyo, vakanotaura kuti mwana wangu ari kurwara, dzimwe dzenguva akarwara tinofonera hanzvadzi yangu, kana kuti akarwara takafamba tokubata mwana wenyu, vakambozviti? Vakataura kudaro. Ambuya vakati? Mbuya hapana chavari kutotaura, vanongoguma nekuti hanzi pfuma isu inorwarisa munhu. Haangaroi mwana wekusvika pakadai, kuroya mwana wemukwasha, ende dzinza risiri rake haangagoni kuriroya. Saka ivo ambuya vari kutaura nemwana wavo, mwanakomana wavo kuti zvawakaita kazvina. Hatiti amai vako nehanzvadzi yavo havawirana, asi amai nemwana wavo havagari pamusha pamwe chete? Vanogara pamusha pamwe chete. Vari kundi kutaura nemwana wavo? Vakatomboedza kutaura naye, ivo sekuru vakatomboedza kutaura naye, asi iye anongoti ina handina kuita sei, handina zvandinoziva pamusoro pemwana uyu.
ndozvavanotaura kuti ini handina chandakabata ende handina chandinosiya. Saka mai vako nababa nasekuru pane rakamboita idea kuti ngatifambei tese tiri 3. Kufamba vese havasi kuda nekuti havasi kuwirirana. Havafonerani, havatauri vese, havaiti sei. Hapana anotanga umwe, hapana anoita sei. Saka inini ndini ndinotomira panyaya idzodzo kuti saka mimi ndoramba ndosvikepi ndichirwara kudai. Mangwana kana mimi mukarara musipa handina munhu anozondimirira nhoroondo idzi sekuona kwandakaita zvichiitika nekukura nekurwara ndichingoona kuti ndozviri kungoitika. Baba vangu vanototi kana iye asina kukura patina zvatinogona kukuita. Ndakazona last month or so uchiti wakumasvingo. Chakaitika kuti ndiende kumasvingo ndanga ndarwara futi marwariro andiri kungoita iyayaya. Baba vangu ndobva vaudza bhodhi vangu zvanzi endai naye ikoko kuna sekuru vacho. Kana kanzi endai naye iwo sekuru kugara kwavo waingoti weine mwana ndiite sei ndimurape. Vaitaura vachiti weine mwana ndimurape ane chinonzi chipotera vakuru handizivi kuti chii. Hanzi ndo chinomudya mwiri ndo chinoita sei uyai ndiite sei uyai ndimurape. Bhodhi vangu nani ndo vakandiperekedza ndobva ndasvika. Nyaya iyi yakataurika, nyaya yepfuma. Ivo wakasona sekuru vakasvika kunovaudza direct vachiti ainda ndonosvika ndichitaura ndizoti chii chiri kumbonetsa. Vari kudei kana varida kuripa ngavataure kuti varida kuripwa. Vakasvika vanasisi vana mai vakadaidzwa ndobva vataurirana nyaya idzi. Ivo sekuru vakati inini handina chandinosiya, musiyei ndisei ndichiita sei ndichimurapa. Asi mukazoona aita right musazoti ndini ndakaita sei ndini handakaroya mwana. Saka bhodhi wangu vakangoita 1 day 2 days rechi3 ndobva vadzokera ndobva vandisiya ndiriko. Saka vandisiya ndiriko ndobva ndatanga futi ndobva ndangodonha ndadonha ndobva ndanyarara kuti si sekuru ye ndobva atanga panguva iyoyo yandeipfana kutanga semunhu anodonha pfari zvezvi chinhu chaicho chaita sei chatanga kumhanya. Saka sekuru ye wakabva wauya ndikangopepuka vachindirovarova nemugoti padumbi pavo vachindirovarova nemugoti. Ndobva ndazongopepuka kudai. Vakati asi ndaona kurwara kwakadai ini handiroisvika pakadai. Vakati asi ndaona kurwara kwakadai ini handiroisvika pakadai handisini ndakaita zvinhu izvi. Ndobva vatanga ngonipa mushonga vachingoti rega timbokupe mushonga uyu. Vakaita wiki rese vachingonipa mushonga vachindipa mushonga. Wiki repa rakapera ndobva ndagara pazvandibata futi ndinawo vakati ini handichakwanisi kukupa mushonga, handichakwanisi kukupa chii nekuti marwariro auri kuita ndikukurapa zvinhu zvisiri izvo, inini ndazvitadza. Saka ndakufonera vabereki wako kuti vauye unotora mwana. Inini ndaita sei ndazvitadza. Ndozvavakataura. Vataura kudaro. Saka ini ndasingagoni kuvapindura kana kuita sei. Kugara kwandaiita ndandisingarari mukumarobhati. Pamba ipapo pane rodhi dzinopinda 2. Nguva dzemanheru dzedzi ndaiona murume uye anenge akachembera, munoziva murume anenge achembera ane vhudzi rakakura kudai achipinda nepamba ipapapo achiuya achitopinda mandinge ndakaita sei mandinge ndakarara. Makusini ndichivaudza kuti ndaona munhu apinda akadai, ndaona munhu apinda akadai, ndaona munhu apinda akadai. Vachingoti mweya yetsvina. Saka pane imwe ndaingoti kana ndakurarawo ndaingonamatwa zvezvekuti ndaingonamatwa. Saka ivo sekuru ndaivaona direct asi vava vasingapindi nepadhoo, vaipinda nemuma-earphones memuya. Ndo pandaiona vachipinda navo. Saka pandaivaona vachipinda ndo pandaipepuka kudai handizotorari. Kurara kwangu ndairara masikati manheru nandisingarari. Vobva vati inini ndazvitadza. Sanzi regai timboendawo pane umwe munhu anobatsira tinzwe kuti zvakamira sei. Ini ndaita seiwo ndazvitadza. Vatati alright. Takaenda nasekuru vaya pane munhu anobatsira ini handimuzivi handiiti sei. Ndobva tasvikawo bva tangopfugamawo angari madzibaba. Madzibaba uya ndobva vataura vakati mwana uya akatorwa chipfeko chemukati
asi kutorwa chipfeko chemukati kwakaita munhu iyeye ane kushandisa kwarita sei kwari kuita ropa rake achitodya achita sei achiguta. Asi munhu akazviita munhu iyeye ari panapa ende zvandiri kutaura ari kuita sei ari kuzvinzwa. Saka ane remote yanayo kuti nyangwe mukafamba kupi nekupi haabatwi. Nyangwe mukazosara kuti muri kufamba kuenda kwakati anenge atozviita sei anenge atozviona kudhara. Munhu anokwanisa kupindura anokwanisa kuita sei achitaura achiti zvikasagadziswa zvakanaka ndaona pasisina upenyu nokuti ane kanzi ndine mushonga urimo mudumbu. Mushonga uyu ndiwo unokonzeresa kuita sei kurwara kana zvekutanzi kuroorwa ndaona ndatiita sei ndazotadza kugara mumba nenyaya iyoyi. Sekuru aya havana kubvunza kuti takaenda tiri 2 pazvakataurike papa ofichisisi vamai vangu vava vatoripo. Takavati inini ndakavati ngatitorei maiguru kuitira kuti patinofamba vazofamba vachiita sei vachizvinzwira. Sekuru vakaramba vakati handi tiri 2 vakaramba. Ndokuenda kwatakaita kuko ndobva tasvika patabatsirwa. Munhu iyeye ndobva ataura zvakataura. Iwo sekuru chavakangogona vakangoti saka panodiwa chii chekuti munhu aende chekuti abatsirwe kuti zvinhu zviite sei zvipere. Munhu pakabva ataura zvishandwa izvozvo zvishandwa zvaidiwa. Tatenga zvishandwa zveshe zvaidiwa. Ndobva ndachiti sekuru ngatidzokerei kuuya. Sekuru vakaramba vakati enda wega. Inini handiendi enda wega. Ndikati aiwa uyu munhu wemurume zvinhu zvamuri kutaura kuti zvoda ndoshandisirwa kusango ndoenda nemunhu wemurume azviiti handei. Vakaramba. Saka ndikati rege neni unoita sei kunotora maiguru kuti dini ndiende nawo. Ndobva vakati kana ude unotora maiguru wako azvidini hazviiti. Ndobva waramba. Iwo mukadzi wasekuru wangu waripo ndikati ndovati mbuya. Kati mbuya ndokumbira mundiperekedzo. Sekuru vaita sei sekuru varamba. Mbuya waendo pakatanga kupopota vakati vanoramba sei nyaya yavanoziya iyi vanoiramba sei. Kana vasi kuda rega ndiite sei ndiende newe. Ndopa ndakaenda nambuya vaya iwo sekuru vaya vakati rega nditeere doenda kunoona pazviri kuita sei pazviri kuitirwa. Zvezvo inonoshandurwa pasi pemuti. Ndopa takaenda nasekuru vaya nambuya vaya ndobva zvangoitwa zvanga zvishando zvanga zvida kushandiswa papa tobva tabva ipapo ndobva tadzoka kumba. Hapanopera 2 days pazvandibata futi pandarwara serious kurwara kwekunondi kurwara zvekuti ndakazokopepuka vanhu vakaungana vakaita zvezvekundiunganira. Ndobvunza kochii vakati wanga uchirwara. Ndokutaura kwavaita zvanzi wanga uchirwara. Ndandichirwara nezvanzi hatitozivi. Sekuru ndobva tanga kupopota. Vakapopota vakati vakafonera bhudhi vangu inini vakati uyai mutore mwana wenyu makainozondirangira mwana sei. Uyai mutore mwana wenyu akafira ari panapa ndinozvizoti hamuuyi kunoku. Uyai mutore mwana wenyu. Baba wangu akati ikoko handiite sei handiuyi nyangwe zviite sei kana afa uchaona zvekuita sei uchaona zvekuita naye ini ikoko handiite sei handiuyi. Bhudhi wangu akati isusu hatiite sei tinototeerera baba zvavanenge vaita sei zvavanenge vataura. Kana vatoti hatiuyi isusu hatikwanisi kuita sei hatikwanisi kuuya. Ndozvavakataura vakati ameno chanenge asangana nacho ndizvozvo uyai mutore mwana wenyu. Saka wakazongosvika iyo bhudhi vangu nemagariro anga ndakaita wakazongosvika pakuita sei pakunditumira mari ndikazongosvika pakuita sei pakusimuka. Ndobva ndangodzoti ndakuenda vakangoti alright. Ndozvavakaita vakati inini handii kana nchida uroya ndoroya vanasisi vangu kwete kuti ndoroya mwana wemukwasha handiroyi mwana wemukwasha. Ivo sekuru amaiguru pavakanzwa zvichinzi munhu akaikonzera zviitika pamwana upenyu akatoti kasadza anoita soso chikoro chemwana chakashayika vakatoti nekuti vakazviziva zvakataura. Maiguru vanotaura vachiti isusu tanoita naye mukomana uyu tanoita naye ende haatangiki
munhu yekuti anoshandisa mishonga yezvigure zvezvo akambotamba zvigure chichichichi zvekuti nyangwe pakaitika nyaya akashandisa mishonga yenyaya nyangwe zvikaita sei hapana kwainoenda. Saka ndo zvanotemba nazvo izvozvo nekuti muchindona ndakadai mukomaka handisi ndega ndiri kutambudzika matambudzikira ndiri kuita aya. Kunewo umwe futi mwana wasisi wamai vangu asisi iwo maigurova vakashaika. Mwana iyeye anotondirwadza akaroorwa ndobva aita mwana wake 1 ndobva abva kumurume. Abva kumurume sekuru vakamuudza kuti vakati uyogare pamba. Uye akati handikwanisi kugara nemi zviri nani kuti ndishande kana nonoroorwa kumwe. Vakati uyogare chinyi uyogare pamba. Saka munhu uya anongotambudzika nesango anongofamba nesango achingoenda achingoita sei akutoita kunga munhu uya akutoita sei akupenga. Ndobva asvika pakuti inini munhu ari kunditambudza pese panofamba ndofamba chibata sekuru munhu ari kunditambudza ndira kuenda noita sei ndakuenda nofira pamba pake. Musikana uya ndobva atakura property yake ndobva inonogara pamba pasekuru aya wakati inini ndayonozoita sei ndayonozofira panapa nekuti ndanetsekana nemi ndingofamba ndichibata mimi handisi kuziva chamuita sei chamuri kuda. Sekuru aya vakamudzinga vakati enda kwawakaroyerwa ini handisi ndakakuroya. Izvizvi ari kuzaka. Kuzaka kune hanzvadzi yake. Sekuru amai vakumba mavo vana hanzvadzi. Sekuru baba vavo vamwe vana sekuru amai vavo vana hanzvadzi yavo ndiye ega asara. Uyu ndiye wakwamai asi kwababa. Wekwana baba hakusisi iye ega ndiye uyu asara. Saka ibvi ndine ava amai guru ava nesekuru akwavo ndevababa vavo chete. Iye ega ndiye last born ana baba wake. Okay. Zvekuti pane pamwe pawakambouya futi kumba ndine imwe brother yangu inini handinayo anoti musoro asi akati musoro anobva adonha obva aoma zvezvekuti anota nguva asingatauri asingaite sei. Sekuru vakauya kumba mukomana iyeye akati inini sekuru handisida kuonana nawo ndozvaakataura. Akati sekuru handisida kuonana nawo ndobva agara ari mumba. Agara ari mumba sekuru vakazoita zvichisimba kupinda mumba muya maita sei mairara. Waita zvichisimba unopinda hamino zvaide unotaura naye because munhu asingatauri munhu asingaite sei munhu anogara akangonyara asi kutaura anotaura. Akati mukomana uyu sei asingadi kuita sei asingadi kundiona. Vakaita zvichisimba kupinda mumba memeya. Vaita zvichisimba kupinda mumba memeya ndobva vataura naye mukomana yeye vachingodzokera. Mukomana yeye ndobva asara akati zii ari mumba memeya asingatauri asingaite sei. Saka kusazozoti ndiwo vari kubata kwese here kana kuti pane zvimwewo hazvo. Ati ana baba wako anambozvifambira zvimwana wavo iye kuti vazochisa. Vakambozvifambira vanongomubata futi sekuru yeye. Nditori neimwe futi hanzvadzi yangu yakashaika inini. Ndobva vafonera zvanzi mwana ashaika. Vakati hamukatadzi kufirwa nekuti hamunopedza kubhadhara pfuma. Saka apa chavanodaiwo ipfuma mishonga yezvigure ita kuti vaite zvavari kuita chii? Inini kuona kwangu vaisada mari nekuti dai vaida mari pavakanzi ngavatore munhu muhombe uyu vatore mari yavo vaifanira vakangotora iyi. Plus futi inini handisai ndaroorwa handisai ndaita sei dai yange iri mari vaingomirira kuroorwa kwangu votora mari yavo. Kana kuti dai ndaiziva kuti variziva kuti vane zvavakandiisa asi zvisingandiafekti pakurwara zvazvo zvisina problem. Manje zvinondiafekta futi pakuita sei pakurwara. Handikawo futi ndimedza ana baba vako vakapindwa nevasiya uchienda zira kudai. Ipapa hatizivi kuti chii chakaitika. Saka pavakaenda pamakaenda mupostori mukaenda naye akanokubatsira ivo vakatoona pawaibatsira. Vakatoona pandakabatsira. Saka vaigara pa mwedzi yapfuura uri kumusvingo ambuya vaiti
ambuya munhu achembera saka vanototi hatidi zvekutaura nawo mamwe mashoko echikuru kana echi vanoti hanzi tinova stress. Asi inini ndakagara nawo pasi ndikati mbuya ini ndiri kurwara sezvamunoziva vakati ini ndinozviziva ndikati asi kurwara kwandiri kuita ndiri kufamba chiita se ndichibata sekuru. Mbuya vakati kuti angasvika pakudaro here. Ndikati pese pandafamba handizi kuti ndiwo here kana kuti havasiri asi pandiri kufamba ndiri kubata iwe. Mbuya vanongoti pfuma yesu inorwarisa munhu asi ndakaedza kutaura nawo ndichivanyengetedza kuti mbuya kana mangwana mukazorara musipo dai magona kuti magadzirisawo nyaya idzi kuti tisare tichizogarawo zvakanaka vazukuru venyu isusu. Havapinduri nyange ukataura zvakaita sei vanoramba vakanyarara. vakura here zvekuti vakatadza kuenda newe papostori kana munhu anenge ari kubatsira mbuya kukura vakura asi zvatinenge tichitaura vanenge vachizvinzwa kupindura vanopindura. mukadzi wasekuru anotochiitezva singatichipa time yawanga uchigara ikoko aitochikowo mukadzi wasekuru anoitonga anozviziva because dzimweni dzenguva anotogara chiti zvakaitwa vanawo hazviitwi zvakutanga senge takaindonoripirwa sengozi ndo zvazvakuita kuti takaindonoripirwa sengozi. Chiti kana vakuru vakatadzirana ngavabatane iwo nokuti zvinobata mwana. sakura kuti sekuru ako ava izvinotaura kuti vavati sekuru iwewe waona kunge kuti ubatsirwe handi avaoni kusazoziva ipapa kuti vanobvumere. Alright, ndatoona kuti zvinofamba sei.
pizano naize kurutasuka zviri nani ndiende kure netsinzara nguva nondirangana zviri nani ndiende kure ndingaite ripizano naize kurutasu zviri nani ndiende kure ndinogara kure mangwana mukadzarwara kumba uku zviri nani ndiende kure ndinogara kure mangwana mwana warwara sekuru ona zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndachaya rugare pamba pangu vakomana ona zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndingaite ripizano naize kurutazuka zviri nani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya amai zviri nani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya baba zviri nani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekurutasva ona zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndingaite ripizano naize kurutasva ndayaura zviri nani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakauraya mwana wangu zviri nani ndiende kure ndinogara kure kukudza musoro sandiko kufunga vakomana zviri nani ndiende kure ndinogara kure hakuna rudzi rusina matare vakomana iyo zviri nani ndiende kure ndinogara kure hakuna dzinza risina zvaro mwoyo yavo zviri nani ndiende kure ndinogara kure sekurutatu ndipaiwa zano ini mwoyo yavo zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndaita sengaite kurutatu zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndoita sengaite kurutatu zviri nani ndiende kure ndinogara kure natsinzara nguva nondigara dareni zviri nani ndiende kure ndinogara kure verudzi rwangu vanondirangana ine moyo zviri nani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya mukoma zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndoita senaivera soko zviri nani ndiende kure ndinogara kure zviri nani ndiende kure vakomana zviri nani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekurutasva zviri nani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekurutasvi zviri nani ndiende kure ndinogara kure yavirambira karingi nemagwenyambira moyo yavo yakaoma zviri nani ndiende kure ndinogara kure yarovambira karingi nemagwenyambira imi zviri nani ndiende kure ndinogara kure zviri nani ndiende kure vakomana zviri nani ndiende kure zviri nani ndiende kure For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.